usadaro, usadaro, mwana wa mai wangu, usadaro, usadaro. Maska chakanaka vagari vachiteera zebdanso yesu nhau chichitaurwa naskimbo pazisorekondo TV. Nhasi nhau zedu chekechibata kufumuka kuita maartist edu echikadzi, asi apa chambochangana pobata zvimachinda maviri andinawo panapa tozinazopinda munyaya yedu chaiyo. Shinsoman uyu akaratidza kusagona kwake mushure mekunge achimba kuchechi kwamagaya. Isu tinoti maartist musati maenda kushow chimbochange mamboenda kumarest house imamudi inoda kubva kubhawa kuenda kushow. Zvino wakona munhu wakutemwa nemakeni kuchechi waratidza kuti uchagone. Shinsoman wapera, enda kumushonorimana nagogo. Killer T uyu muimba akarasikirwa nemwanasikana wake Mvikira Pfura. Tanga sachamboziya nyaya yacho pano Boston tiri kumbochema mufi. Zvino tiringoona paFacebook nepaTwitter anzi Killer T ameno zvakaita mwana. Izvi vatasinyazoona kuti zvaifamba sei. Mwana anga ane 14 years apa Killer T kakule chaiko. Ameno zvikunzi akaita nemutumbi nemafanzi. Right. Platinum Prince uyu muimba nevideo yakabudisa Muvhikira Pfura. Iyi video iri kukachamadza vanhu vakawanda. Inoziva nemuchirungu porno chaiyo, asi chikukachamadza vanhu vakaona mwanasikana achida kupenengurwa hembe. Apa wakashaisa musikana wacho ano video artist, hakuna artist wakadaro. Toshaya kuti vanhu vakurasa hunhu kuseko kuZimbabwe vada kumakisa nyika yedu. Muchiona mufananidzo wandiri kubutsirai pascreen apa munyasoona nega kuti aiwa uku ndokurasika kwakuita vana hanzvadzi vedu cheko chaiko. Tarisai mufananidzo yacho, onai kana parachute yakapfekwa nemusikana wacho vakuda kuteedzera veJamaica but havasi kuziya maunderwear ekupfeka wakabuda pamavhidhiyo acho. Zvinozonakidza here uchiona parachute rakadai soni? Hazvitombovaraidze. Zvisinei song yacho yakakopirwa futi pane kuJamaica. Tachoona kuti Ghetto Youth anenge aomerwa. Zvinotora time, zvinotora time, zvinotora time, patience inobhadhara, zvinotora time, zvinotora time, zvinotora time. Kana ukashingirira zvichaita netime, zvichaita netime, zvichaita netime, one day zvichaita. She said me can't go let you in, me say things take a little time. Take a little time, things take a little time. Although your money big, that can't go help you, just so alkaline. Just a little time, things take a little time. She said me'll never sleep with you, get it up of your mind. In a due time, things take a little time. She said me but Visinei akagona zvekutedzera. Tichibva ipapo toenda pana manager waSay Colors Vocal. Uyu Muvhikira Pfura mukadzi wake akabatsirwa nekamwana kacheche taitomita makorokoto but kuchipambi haasi kubvira. Ndine mufananidzo yake panapa achibata shure yemwanasikana ende mubatiro wacho waita wangorega nyabvu chaiwo. Zvionerei meka. Tariraiwo kana kudzvanya kwari kuita mochikuita hwero kuita kusvina kutonge munhu wekukanzurwa kuda kujokonya masuweji. Manager musadaro, hakuna manager akadaro. Tazoona kuti vana vacho vachonyanya vachida kuenderera nenyaya yekuda kupenengura hembe mushure mekunge tazobata Juwela ari pakati pekubvisa hembe. Zvionerei mega. Hatinedu zvakawanda zvekutaura pana uyu. Tichazoya nemamwe acho mapicture akanyatsobvisa dzese muvhiki rinoteera. Apa ndopapera nhau zedu dzanhasi. Musara muchiona interview naCynthia Mare achitaura nezvealbum rake iro riri kumusi wa20 November ku7 Hours. Iri richange chibuda live paZBC TV. Sare muchizvionera. Ndatenda. Eyo mazimbo, this is Kimbo paSorekondo TV. Nhasi katina Cynthia Mare panhau zedu tichimbouti kuti sister anokuita sei mungoma. Sister zvikwamba sei? Zvikwamba sei? Tungopusha tichidaro nayo. Cynthia Mare ndiye one wamamwe maartist airova ndandi dzengoma but vamusiri kuziya kuti ndiani bhebu yakunyasorova mangoma akadai so. Sister chimbolei nevanhu ava kuti ngoma dzamakarova dzemuZim dance. Okay, the first one ndakatanga kuti inonzi Born Champion. Ndakaita na Winky D nemamwe maartist akawanda ndandiri pachorus. Vanoita inonzi If You Say na BK and Kaz reggae futi. Vandazoita yakaproduced na Juice. Vandazoita Moto Maubvire remix and then vandazoita Dai Zvaibvira ine remix ye reggae futi. And ndinokutenda sei futi ine reggae remix.
Magicho sakaputika neBone Champion amataura pekutanga. BONE Champion chakapenga kuna munhu asinoziva Zimbabwe kutofuka mungo 50 km. Saka apa maworks yakamira sei? Pane zviripo. Right now kanti murudzi wetiri kureheso sound yekunzwika ireheso yangu yealbum launch. Ndiri kulauncha album yangu next Friday musi wa20 November 7 Arts. Saka I just want kuti vanhu vauye vamboona kuti zvakamira sei kana vachikwanisa kuuya nekundisapota because support ndiro yaneichitoita kune ngoma futika BONE Champion plus geto youth anenge ariko Cerebral TV inenge yakazara. Saka tine competition katiri kurana paFacebook yekuwina matickets. So the first 5 people to send a video ka short clip ashoroti so album rangu rinonzi chi album rinyona rinonzi chi raCynthia Mari vanowina matickets ekuya kushow kwangu at $10. So please get on my Facebook and send me your videos. And paziso reGondo TV pacha announce wachi mawinners chozo taura paziso reGondo TV ayo sister na apo nogo shiro ka freestyle zvidio kana chorus yacho BONE Champion changokumbirawo zvidio alright vanhu vangoona. It's okay. So Friday 20 November 7 Arts for Avondale $10 kupinda Shinga album launch Cynthia Mari Boyamuni support. This is BONE Champion. I am a BONE champion. You are a BONE champion. We are a BONE champion now. You are a BONE champion. Yes, I am a BONE champion. Sangane koko. Ziso reGondo.